chichaitika nhasi matorereyekera nemaoko chichaitika akutaura ndiani sabhuku chitaura ichi uye nejokotoni dzarovera ya pakaipa saka iri ivhu rekutiyekera kuchitanga kuiswa plastering saka zvichafamba sei alipinda pamababies mai mabasa taitinzwe matanda meni uyu matanda uye matanda meni kokurova kudai kutokufunga kuti kobvudzi vangu ari pingo renyazonziaiyatikotadada kupera chitoti kovangorova ripi kovagaivauvhu koindava saka inoti zvezvirangu kudi chemountain ndo chinhu chebasicom zvimovha zvezvinoita mari inoita zvekupuwa aiwa zvindiri mota edambunzwa muchimba timbotambei Jirawo ready to go. Yes. Time to jirawo for the people. Jirawo rekufamba. Check na settings. Chiri kubuda. Chiri kubuda kwere zvokumbonyepa. Ndozvo unoitera. Kumari. Baba ungati ngambiri izvozvo. Apoto mira sefani do. Kuti ngadaita shingirira kuti pacherwe gomba kusikasasungo angorova hafu dai. Shalom papa nanda rinengera kudhaka kuti pangoita rimwe library kudai so kuti zvikaita hatizivi pamba kuti ndozvokuda zvakanaka dombira kwa chimwe chikuita pangorohwa kudai tete matanda meni uyu matanda uye matanda meni
Batanda mimi. Kokurova kudai. Kutokufuta kuti ko bvudzi wangu ari pingo renyazo ndiya tiko. Oro iri pa breakdown yaita. Matanda da kupera choti ko vangoro vari piko vagai. Yakabuka chimuromo ichi. Vaufu Ichi apo ichi. Oh, koindava saka inoti zvazvira kuti Inonga ida. Yakamboedza kumboita chemountain ndochi chebasco chimovha zvezviita mountain ndita zvekupuwa Oh. aiwa zvindiri mota ndouko Oh. Ichi unoita. Oh, makangodero saka mukwanisa kungotanga maenda saka ndokuvigira inini zvomeitaka munhu unotitemera machitemera chiuromo inini tikasabuda nhasi kabuda mangwana ndokuvigira chiuromo vanotitemera mupesi wedu wematano wanata kutopedza chirahoro so takachoka kweza patiki totosvika kana kuzanzuko kana papa kusara fanira kusara zigepi aparifunga kuti poita seko pachiklinika mazitanga papatari kuti achisvava patada kukwerewa ndozvatoita masabucha papada kuti zvekutokwera nemomba ndiriko kudai zvikozeri muzitanda kana amwe akafema munhu Anotemwa ndakuhafura hafo apa tosunga se uku kudiwi kusunga nedanda vanhurume uku hamusi kuzvionawo panapa ndopavanhukadzi vari kuzama samu uyu uchagwadziwa nemwaya iyi asi zviri kutoenda ndiri munonga mechidzidzira asi zviri kubuda bwezi zviri kuita ka zviri kumbozama zvondopedza maakutogona zviri kumbozama saka aiwa saka munonditemera then idza mangwana makusa mangwana vemukolekti chinhu chacho handiti hazvina kuti saizi kuti chiyani makawanda zvakareba ndongoti chivhauvhu chakareba vhauvhu yakareba nemamunacho chipikicha ujonjo akone kune dzimba ine warasikira zvakanaka chimbotitsanurirai kutogara 20 unokuziva una kutora rodimani imbochimbirai mvekereke chimborovai chisongu vanhu mukaramba mutambe ndomushambira mukaramba ndomushandira ndomushandira ndomuimbira ndega chisomo chende chimadembo muzveshimba ndomuimbira ndega ndomuimbira ndega ndomuimbira ndega ndomushandira ndega ndomushandira ndega
Shandira ndeka. Dom Shandira ndeka. Dom Shandira ndeka. Dom Shandira Inyasha zemana komana tapuana mari. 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 Inyasha Haha nichimbotore chiwe. Ani. Muri kuti kudine jiraoro renyu iri. Takurai chinzwe. Ndiri kuzwa kufara. Regezo kuzai. Ndizwa kumanyuko. Manyuko. Chimbotendayo madzimai ekereka vari kubva kudzimba dzavo kumusoro kunonzwani kuchipote. Kunhu kure koko vanenge vachipesana nezhoo vachiuya kuzoti imi imba yenyu inake. Chimbotaurai muchivatenda. Ndiri kutaura ko. Ndiro kuti vatenda vanobva kuchipote. Musoro vebiya pamusha pangu. Ndiri zokutenda. Inyasha zemwana komana tapiwana mwari. Inyasha mashamari netina mutenda. Inyasha zemwana komana tapiwana mwari. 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 Inyasha
Marieni tinamutenda. Iwe mwana koma na tapiwa na mwari. Hapo sana mko. Mwana koma na tapiwa na